mudalira mamungezi. Ndakamhara nozvetusha. Ndamhara nozvetusha. Pamusoro pinamba vangu. Taura chokwadi changu chese. Taura makondo tsunga nemhosva. Mwari vandinzwe. Ndinzwa. Ndinozvetusha. Ndauya mudalira mamungezi. Zvichitaira zvekuti munhu akapindira imanjekwa. Tataura chikwadi changu chose. Taura makwando tsunga nemhosva. Mwari vandinzwe. Ndinzwa. Raigwara. Nozveti ndiye munhu isongera ndiye unozvira wakamhangarawo. Iro dare kugenya yako. Mukadzi wacho dare. Mukadzi akatiza. Kuenda kupi? Kumba kwavo. Ndikupi? Kunonzi Varadi. Varadi. Anozari mukadzi wacho. Blessing Moore. Yeah. Saka chikopa dechipa. Ari kupisha mwari mukadzi wako. Ndangopedza kuona time achatabhatisa upikisoni pangati upikisoni paakatiza pachipa. Paakatiza upikisoni ipapo. Saka anozotiudza kuti akahuriwa ndiani. Unomupowo here humwe waungashandise hunotiratidza kuti munhu akahuriwa. Hwekutanga ndwohwekutiza humwe hungatibatsire ndehupi. Because mutemo kana tichitonga nyaya yechihure tinofanira kutonga munhu akahuriwa aripo achititaurira kuti chokwadi ndozvakaitika kuitira kuti tisatipedzerei time. But kana iwe une zvimwe zvingatibatsiridze sedare handiti sekutaura kwaari kutoitawo mapituriro aaite ekuti ndakapedzesera kuonana tiri kupikiswa izvozvo zvega zvinobva zvatipa dare kuti haichokwadi chikudii chirikutaura chitaurira dare nyaya yako tinzi Mbo ndokuti mameseji foni yake ndakayotora imumo. Foni yayo ndobva ndaforward mameseji aitaura nemudzimai wangu sangana kwakaita kuzobatwa kwakaita kozi ndoshandira kwamutare wachizonzi wabatwa. Ndakauya kubva kwamutare. Ndabva kwamutare ndakasvika wendo yanga aripo. Tichingosvika polisi tichisvika wachinzi mabata munhu kozi takatomboenda naye kwaSABHU. Wangamubata kwataenda naye kwaSABHU. Naenda naye kwaSABHU. Vakasvika kwaSABHU. Vakasvika naye kwaSABHU. SABHU vachidza hapo. SABHU Varadi. Inge ndichizosvikawo ndakasvika murume ndisati ndatarisana naye. Anga atorwa foni yairatidza kuti ndo wanga mune umbo waitaura kukomuniketa kwese kwaidi kuti wazowanikidzwa. Then ndichizoona mameseji ese aitaura nemudzimai wangu ndakamaona. Then kuzotorwa kwakaitwa murume yakadhwa nepolisi anabhurazi vanga mutora paakaoneka chienda naye kupikistora ndovakabva vasungwa ini ndakabvumisana nefoni. Saka ndakakwanisa kuforwarda kuti nyaya ndizokwanisa kunga ndichitaura kuti mbonde mameseji acho. Zvana foni chichi akazozviwana akapiwa kupolisi. Asi umbomatora. Kuda kumbonzwa iye. Ndokuti ndinongopedza nyaya mukukurumidza mukuitwa kwayo. Inhawe kungozvisunungura nekutaura kuti kana munhu tese tinovhimba hatisati tabatwa nonyara tabatwa. Mambo akagara ipapo vachitokwa.
ndomangwa handiti ndenda kuti handimakaona mama akuridza paya pandakati chimbopakatai ndakutokwa zviri ndinotove good example apo wokutoratidza nyika kuti mambo vanotonga munhu anenge atadzi kunonzi ani nhai hama yangu Nisbet Ngosha mukadzi anonzi ani nhaye Blessing Moyo munomuziva here iva mune mhosva yekutora mukadzi wemunhu muchimuita mukadzi ndonyaya makagarisirwa yataura mameseji ekufona ayaya mamwe achona mazhinji anozotevera kuvakadzi vanenge vahuriwa anenge ari kuti wainzwa sei nhasi handiti saka ukaramba nyaya yako mudare panozobuda zvinhu zvakadaro ndo zvinozobvisa muchi chimiro handiti tiudze kuti mukadzi uyu waka uchimuziva zvakadii wakamuwanira kupi mukadzi wemunhu kuti azopedzisira awako mudzimai ndakatanga ndane 3 months ndane 3 months kusvika pazobatwa nyaya chidana naye pandadana naye ndakangandudza kuti ndakasiyana nemurume ndokutaura kwake iye ndokutanga fambidzana kwataita nemudzimai kwacho kwatakazoonekwa nemunhu akationa taiva takatomira mugoti kuseri wechikenimwe ndiye munhu akationa akati uiteni mukadzi weshe wemupana wangu makabira muroad akatotora mafotos munhu iyeye tiri muroad maskati machena then abva ipapo akatanga kuita noise akandirova akaita se achimpushira chimotikari ndokuzoti taendobva kwakati taunana pamukuru vacho vana baba mukuru ndivapa ndifunga vari panze papa vakasiyakananisa vanenge vari panze vane umbo wacho babami Mike then vadaro ndokuzoita kuti taendobva kuna tsano nanabamukuru vacho ndokuzobva kwataita kunocheguru kubva mapast 10 makuseni mapast 10 makuseni kusvika kumapast 7 to 8 manheru vakandivharira mumotikari indangu kwazanguzoita communication yanga dzangu kuti ndozvaitika kuno hama idzodzo ndozakazouya nepolisi kuti dzizondiresika kuPigston. So netsaona dzawaisangana nadzo ndingautasaona kana pakamali handina tsaona ndakasangana naye kunze kweiyewo wacho akandibata panguva yacho iyoyo yaiti panotoratidza nokuti dai akangoda kukubata ine kuti hamaitoreka ndocheti ipapo. So mukudayira kuti makatora mukadzi wemunhu matora mukadzi wemunhu nyaya inoratidza kuti ine vanhu vari kuimiririra before murume uyu handiti ndizvo hama yangu iwe unogara kwaunogara kubasa handitika mukadzi ari kuno mukadzi anga achiita nezve aigara pamba Pigston chihure chaitika kupi ndotisabugwa kutaura ndokuPigston chegutu iri kuno iwe unogara kupi iwe muno muchegutu au kuPigston ndokuba so hama yedu haisikuramba but Blessing anofanira kunge achitiudza because nyaya vhalu yayo inobva pakuti mhosva yakaparwa sei handi munotinzwa izvino ndinoipa mutongo unogona kusakufadzai handiti nyaya inoda mukadzi saka ndachida hangu kuti one message yaunofunga kuti inogona kubatsira dare kuti inyatsogutsikana kuti chii chakaitika zvekuti mukadzi akataura kuti handina kudiwa handina murume aiwa ignorance is no defense handiti paparwa mhosva yatoparwa zvisinei kuti yaparwa nenzira ipi
mutongi ndiye akuenda manje achiona kuti kana ninoda kudzonza havana inda vachiwa ndinotosvitsa kana ndaandamuda mukadzi handiti makwao but kana yazove mhosva hatingazoti pane defense yekuti inoprotekta munhu kuti wakanyenga munhu usingati iye murume uyu une pamwe ripofunga kuti angangodaro ari munhu ane mawhereabouts neupenyu hwenyu munzvimbo mamunogara kana murume uyu anoshanda kubristol mine anoshanda kubristol mine aishanda kubristol mine ndoshandirawo kubristol ikoko zvitoro zvekutsvaga tinonzi kutenga but taishandidzana naye achiuya achimbondipawo achisvika pamupango nekuti anotondiziva kuti ndogara nemhuri yangu inonzi blessing anotoziva so kureva kuti akatora adhibhate aitouya tichitoshandidzana anotondiziva indotomuziva so akatora mukadzi wako achiziva aitoziva i5 more 5 kana kuti 1,500 years nehwaira mama ndinoda chinhu chekuti kana tichitaura chinondibatsira inhau yekuti ndakatadza ndisingazivi kwete kuti ndatombomwa mvura yepamba pangu wonorara nemukadzi wangu kuna zvinhu zvakadaro handiti makwao nyange ukambonditengera mombe ukandipa ukanditengera doro ndikamwa ihomwe yaunenge uchitengera mudzimu wangu kana wasvika 5 mombe kana munhu atora mukadzi wangu dzinouya rini wainouya before Friday hanzi mombe dzinouya rini chachiri chikumbiro chivangu ipapo mhosva hanzi kuiramba sematauro aipetu kwete zvaikutaurwa kwaikuitwa kuita kwawakaita mombe dzoyarinja mandozikufu adzoyari ndinotsvaga waenda tokuudza zvoda kunonyorwa basi kazvikuitira kuti kana ukakanga matokuiuchisa wanganyore kuti ndichazotsvaga hazikuni calculator kana iri mari waudzo kuti 1,500 anditi saka calculator manje iwega kuti kana dziri mombe dzinotsika kana kuti iri mari ndichaita payment yakati 21 days akuno madhezi anenge ari kuzvo unonoka kutaura daro rakupa mutongo waro wepamutemo musi wa4 April nandichemautarisira ufuna nandichemawo mambo mutongo ndikuudza nandichikumbira kumundire kurudziro ukaona tichitataura mutongo totosvika tokubvunza kuti unobhadhara rini hapana kutienda kurivhesa mutongo kumadheizi kuti unobhadharwa rini tichienda kunoderedza mutongo right munhu anochema handiti anochema ane zvaakabata handitika iye zvino ndakakusendavidza 5 mombe wouya kuti mambo kutaura chinonzi shuwa apa ndakuperera ndauya nemombe 4 idzi mambo ndinzweiwo pa4 mombe wakadzibata ndo mutongo unodzorwa mudare ramambo handiti kwete kuti titaurane pamhepo kuti mutongo wapiwa mudare wazoderedzwa mudare hakuna zvinhu zvakadaro uya nezvawakabata handiti shamwari yako aizo